kuti imi vana ve-MDC munodadisa. MDC is the only stable political entity on the land right now. Zvataurwa na Comrade Gondo ndizvo kuti kuzanu kune zviri kuitika ikoko, kumwewo kune zviri kuitika ikoko, asi vana ve-MDC maramba makabatana makasimba semusambangwena. Ndizvo zvinoita vanhu vakuda kutonga izvozvo. Saka toda kuti tikutendei. Nyaya yokutanga ndoda kutaura ndeyekuti 2018 tinofanira kuwina election. Mayuthi aparura chirongwa chebereka mwana. Ichi chinoreva kuti mubereki wega wega unofanira kuzviona kuti vana vako waugere navo mumba varejista kuvhota. Kwete kuti vabereki chete ndio vanoenda kunovhota, mayuthi anofanira kuenda kuvhota. Toda kuti tikutendei nenyaya iyoyo. Chechipiri ndechokuti zvatakuenda muna 2018 tinoda sarudzo dzakachena. Saka MDC yakatanga chirongwa chesarudzo dzakachena. Zvatinoreva ndezvekuti tinoda sarudzo dzisina mhinishonga. Tinoda sarudzo dzokuti kana Mugabe achitaura 1 hour pa television, Morgan Tsvangirai anotaura 1 hour pa television. Tinoda sarudzo dzokuti kana tichinorejesta kunovhota, tinonorejesta tose vanoda. Kwete kuti kwe-MDC kunorejesta vashoma, kwe-ZANU-PF kuchiwanzwa pekurejesta. Tiri kuti zvakare hakuna musoja kana mu-CIO kana mupurisa anofanira kuva nechekuita nezvematongerwo enyika. Tiri kuti zvakare hakuna sabhuku anofanira kutyisidzira vanhu. Hakuna youth officer anofanira kuenda pa ballot box. Tiri kuti zvakare panodhindwa mapepa ekuvhotera paya tinofanira kunge tiripo tese takatarisa kuti adhindirwa kupi, kuitira kuti kusazova neaya ekuti unodhinda apa chonovhotera apo. Saka ndiyo nyaya yatiri kurwisa nayo neZimbabwe Election Commission. Saka pane nyaya inonzi biometric voter registration kana kuti BVR. Nyaya izva inoreva ndezvokuti takuita voters roll nyowani rinenge rine pikicha yako iwe, unonotorwa mafingerprints ako kana wotorwa chiso chako, kuitira kuti pakuvhota paya unotoona wega kuti iyi ihope yangu, iyi ifesi yangu, wovhota ipapo, wovhota. Zvino takawirirana kuti neZEC nehurumende kuti kuchawa nebiometric voter registration tinoidira zvinhu zvitatu. Chekutanga zvinoda kuti tane gwaro revavhoti nyowani, tane new voters roll, hatichina ramudederia. Chechipiri nokuti tinotora pikicha yako, vakafa vaya vaivhota vaya havachavhoti. Chechitatu ndechekuti kugadzirwa kwevoters roll iri kunenge kuchi-involva ma-political parties akawanda. Ndo zvatiri kurwira kuZEC izvozvo. Zvino mameshini ebiometric acho ekuti unoisa chigunwe chako aya ndio atinoti makits, biometric voter registration kits. Takawirirana nehurumende neUnited Nations kuti mabiometric kits aya achatengwa neUnited Nations, kwete neZANU-PF. Tawirirana kudaro paka-advertiswa mu-newspaper kuti vanoda kuuya kusupply makits applyai. Kwaka-apply vanhu 13, macompanies 13. Mamwe eZANU-PF takaona matatu akanga aripo. Zvadaro United Nations yakatanga kutarisa kuti vanoqualify ndevapi, vanoqualify ndevapi. Ndobva yasara nevatatu. Yasara nevatatu waidiwa naMugabe havana kupinda ipapo.
wakabvunzwa kunzi munogona chiine zvebiometric, wakatadza kupindura, zvikanzi nevarungu nechirungu, it's neither fish nor frog. Pasara vatatu ava, hurumende yakabva yati hatichadi kuti United Nations iwe nechekuita nezvemakids, taakuda kuita tega isu nekuti isovereignty. Zvavari kuitira izvozvo ndezvekuti vadzosere makambani avo akafoira aya, vari kuda kuti vadzosere vanadikuvu wavo vaya. Saka isu tiri kuti kwete naizvozvo, tiri kuti nada kamarada.